varume vekare vaitungamirira mhuri dzavo kuenda kuchechi kundonamata Mwari. Vaizvezvi havachakwanisi kutungamirira mhuri dzavo kuti vaende kundonamata Mwari. Uye varume vekare vaikwanisa kuriritira mhuri dzavo kudzichengete. Kuzungaira kwenyu kwakanyanya. Saka muri kuti chimi? Muri kutaura kuti hapana mari haifani kubhadharwa here kana munhu aenda kufambi? Manakirwa mesezvi. Uyo wanga kamiriro achida kunakidzwa. Uyo wanga arida kunakidzana kwemaita. Saka pei inozobuda papi? Ngekuti kupfeka iyo fambi iyo small house, asime house. Iyo. Wanakirwa small house. Imimi baba manakirwa. Asi maakusvika pakubudise mari kupe mukadzi uya. Chema kubudisire mari chine kuti munhu wese anakirwa. Mukasatovabata mushe vana mai ava vanogona kutopfugamira mufundisi nabhishop kupfura murume wavo. Kana vangopinda muimba yekwamwari chete vanopretenda as if vama-angels kupfugama vagoita sei Wagomana uyai muone zvaitaka television utindi TV yashata utindi TV yaba kanjanda uyai kani muone. Right. Muri yeZimbabwe tadzoka nechirongwa chiya vakawanda vanga vakubvunza iya. Asi makatinyemudza kani chirongwa chiya chirongwa chedu chatinoti hurukuro dzevaviri, apo tinotarisa zvinhu zvinowanikwa mudzimba mune vakarorana, muwanano, mumarriage, nechinangwa chiri chekugadzirisa nekubatanidza dzimhuri, kuuyisa kugara zvakanaka. So takaona kuti zvimwe zvacho zvinoda kubudirana pachena nekuonesana kuti pakati pakashata. Saka chirongwa chedu chinoichi, mai vanotaura maweakness avanoona kuti varume vakagadzirisa zvinhu izvozvo dzimba dzavo dzinomira. Ini ndiye ndichitaurawo maweaknesses andinoonawo kuti madzimai maweakness aya mukamagadzirisa dzimba dzinoita sei? Dzinomira. Saka ndiye ndichataka madzimai, ivo vanenge vachiatakawo varume. So kana ukaona wapindirwa mugadheni rako, mubindu rako, unofanira kugadzirisa. Mwari anoda munhu anotendeuka. Soko rake rinoti kana manzwa inzwi rangu musaomesa mwoyo yenyu. Saka izvozvizvi taakukumikidza Mweya Mutsvene kuti atitungamire, avhure mwoyo yedu, tiite ivhu rakanaka rinogamuchira mbeu inonzi soko rake, tinzwisise patee tichidzidza. Handitika mwe zvacho zvotoda kutotora manotebook wotonyora pasi kuti apa ndaakuchinja, apa tinoda munhu anoshanduka, tinoda munhu anotendeuka, ndokuti zviite zvakadi, zviite zvakanaka. Right. Saka nhasi musi patakapedzisira ndini takatanga kuparura chirongwa. Saka nhasi mai ndo vari kutanga. Ngavatange nekumbokukwazisai, regai mai vambokukwazisai, then vozopinda munyaya yavo yanhasi. Makasimba here makadini mhuri yeZimbabwe? Tadzokazve pachirongwa hurukuro dzevaviri. Sori nekuzononoka kuzodzokazve, asi tanga tirimo tadzokazve zuva ranhasi kuzoita hurukuro dzevaviri. Nhasi ndini ndiri kumbotanga takanangana nevarume kuti vanhu vechirume vanonetseka nenyaya yekuti sori. Kungoti sori so kunga sori yacho inoruma, vanoona sekuti pamwe vakati sori here vazvidzikisira here. Ipapo handizivi kuti chii chinonga chichimboitika kuvanhu vavaruma, kuti sezvo ari yemurume akati ndini musoro, ndikazoti sori kumudzimai wangu ndonga ndazvidzikisa maningi. Kunonga kusiri kuzvidzikisa asi kungoremekedzana. Ndofunga vana baba muri kuzvinzwa kudzimba uko, icho chakandwa icho. Banzi sori ngaibude. Ini chandoziva ndechekuti mukanzwa madzimai achidaro vanodawo kuzi sori. Ndo zvandoziva izvozvo. Kangozva point yareizwa iyo varotoda kunzi sori. Saka gonai kuti sori ndakundikana apa ndapoira. Right.
mune chimwe here mukande zviri zviri kana ndindau mune chimwe mupotsere zviri 2. Chechipiri ndinotaura kuti varume vanononoka kusheya zvinhu zvavanonga vasangana nazvo, matambudziko avanosangana nawo sevarume. Vanombogara zvakadaro achingoshingirira, but achinyatsa kuona kuti zviro hazvina kundimirira zvakanaka, but anozoda kuzosheya zvinhu zvashata iwo ambozviisa kwake ega, kuzvibvisa mune vamwe ombozviisa kwake ega, oda kuzodzoka asi zvinhu zvinonga zvatoshata kare. Saka tongoti sevanhu varume kana masangana nematambudziko emasangana nawo, dzidzai kusheya kuti zvinhu zvikuitirei zvakanaka. Nekuti vamwe nyaya inokonzera kusasheya uchingozvionera uri wega zviya, inyaya inozokonzera kuti vamwe ndo vanozomwa poison, nekuti zvinonga zvamudya nguva yakareba. Ichocho ndo chendiri kuti iweakness kuna vanhu varume, nekuti chaanonga angosarirwa nacho, chaanonga angoti ndo chinogona kundibatsira kungomwa mushonga ndife hangu. Ikoko hakusi kugadzirisa nyaya, ikoko kutozvishaisha, nekuti paunongomwa mushonga ipapapo itongoziva kuti gehena ratokumirira. Vazwana baba problem yekungoti muna muchironga zvinhu zvenyu makati zii chironga. Pamwe pamazuva nemafoni akauya zvine zvichirongerwa kumafoni, ozoona munhu adhumira manje. Paanodhumira paya ndo paanochitanga kufunga kuti dai ndandachidai. Ipapapo inonga yatova too late, zvine zvisingachagadzirisiki kusheya maproblems in time. Right, yangu inini yakanangana nemi wana mai weakness. Tiri kutarisa weaknesses. Andinofunga kuti vana mai munofanira kugadzirisa. Saka inini ndiri kubhomba vana mai. Vana baba munobhombwa namai. Vana mai pane era yamuinayo, era hombe, problem, dambudziko chairo hombe ramunofanira kugadzirisa. Kashoma vashoma vana mai vanoronga chinhu, kanga vaka organization kana kamusangano keburial society kana kanobuda zvakanaka. Kazhinji kacho havatendani vana mai. Unotozoda zvonzi daidzai baba Godi, baba Prince hapana here vauya atibatsire. Vanoda kutenda varume, so pakazosvika murume 1 pavakadzi 30 vochiti taurai tizvo vese vadzikama. Kuroti mukati mwavo havatendani kuti tine chatinobuditsa muno. Ende ukavasiya vari vega pakasanyeyanwa ipapa hazvivanzupera mushe vana mai. Programs anorongwa nana mai hawanzupera zvakanaka, havatendani. Unlike varume vakaronga chinhu chavo, unoona murume achizvininipisa pasi poumwe murume, boss, chef kana vakatenderana kuti tiri varume 40 pahu40 hwedu ngatiti isusu kanjanda ndiye sabhuku. Pane rimwe village randinotoziva inini, pamazuva aitorwa minda aya, vakasvika vakaita hondo yeminda, vatora minda yavo, vakangogara pasi ndobva vatotenderana zvikanzi uyu ndiye ataakuita sabhuku. Vakangosarudza meno vakaita mavhotsi ekando vakadii vari varume, ndobva vatotenderana. Hapana zvaakaita zvinopfuura vamwe, vese vanga vari mawo veteran. Hapana role akaplaya rinopfuura vamwe, asi vakangotenderana kuti kamuitiro kake ndofunga akatenderera mberi, akatitungamirira kuenda mberi, zvinhu zvedu zvinofamba zvakanaka. Kubva ipapo vanga vakutoremekedza sabhuku. Makadini wamukasei sabhuku, nevana vakazozvarwa nevakazouya nechi sabhuku nanhasi munhu yeye ndiye sabhuku nzvimbo iyo. Nyangwe ndisikuda kutaura amwe nezita, asi ndiri kungoda kutaura point yekuti muone kuti varume vakatisiyanei nevakadzi ipapa. Varume vanogona kuzvininipisa pasi peumwe murume, asi vakadzi vanonetseka nekuharara kuti mai nhingi vaende pamberi pedu. Vanogona kungomirizizika. Kazhinji ukaona mudzimai atendwa, vanenge vari kutenda murume wacho kuti ndio mai mufundisi, saka ngavachimira mberi nekuti murume wavo ndiye mufundisi.
saka kusatendana kwakazara muvanhu vechikadzi. Saka vana mai, kana tichida kuti tironge zvinobudira kana munga mumanharaunda dzatigere mumavillage papi nepapi, maprogramu zvese zvatinoda kuti budire, ngatitendanei kuti tikaisa maingana pamberi vanogona kutitungamirira, varume vasipo. Mazuva ano kurungotaurwa yejenda ma50-50, but haibudi zvakanaka kana musati matanga kutendana semadzimai. Ndofunga madzimai muri kuzvinzwa nyaya iri kutaurwa kumadzimai, hanzi hatitendani. Ipapo tinoda kubatsirika nekuti icho ichokwadi chiri kutaurwa icho. Kana vari pamadzimai vanonditsigira papoindi iyoyo kuti ngatitendanei, kunyangwe tikaita zvemasociety chaiko kuti tinoda kuunganidza mari yedu itozotenga chinhu chedu ka1, inotonga ichitozi ngaiswe kwamai nhingi anonyatsozikanwa kuti ane tumabhizinesi, kuitira kuti kana tikazongoona vasisina mari yatine chekuzotora dhani kuti iyo ende kozi isai kwamai kachadai, unongozwa kuti akaihi yatozotore. Ndokusatotendana kwacho ikokoko. Saka tiri kuzise madzimai ngative nemoyo uye nemweya wekutendana, kuti kana tati mai nhingi ndo vari kutitungamirira tobva tavatenda. Tikangotanga kusavatenda mukati medu isusu, kana nezvatinoita zvacho zvose hazvibudiriri. Right. Tinowanzoti mai vakataura point yavo ndotaurawo yavo, saka mai vanga vataura mbiri, handiti ini ndakutaurawo yangu. Masikirwo atakaitwa by nature ndeyekuti mudzimai ane chipo chekukurumidza kunzwa zviri kuitika nekukurumidza kuona. Anobva akurumidza futi kureacta, anobva akurumidza futi kana kuri kutaura obva ataura. Saka izvozvo inature, inature, but munhu unofanira kugona kurwa neinonzi nature, womanager, ani kugona kumanager, ani mazvona. So kugona kukurumidza kuona, kunzwa zviri kuitika. That's why muchiona kuti mumwe munhu anogona kutadza kundinzwisisa, but kukupruvirai point yangu, kana makagara mumba murume nemukadzi, uchaona kuti pane zvinhu zviri kuitika muarea, musociety, munharaunda mwamugere, baba zvamusiri kutoziva imi, asi mai vari kutozviziva. Unogona kutozwa kuti kwanhingi kwakaitika chakati, kwanhingi kwakazodai, musi wakati zvikazodai, musi wakati zvikazodai, musi wakati zvikazodai. Iyoyo inature yemadzimai yekunzwa inzwa. That's why muchiona kuti mweya kana kuti dhimoni remakuhwa riri nyore kuuya kuvapossess, kuvabata, nekuti vane mwanzwira. So vakada kufanana nemashanga. Ngatitorei mashanga, tikatora mashanga akaoma totsveta, totora moto toti kwe, anokurumidza kubatira moto. Varume vakafanana nehuni dzematanda, inobatira nechekure. Vaimaziva kuti mashanga akakumidza akabatira anokumidza futi kudini? Kudzima. Matanda akabatira adini? Abatira. So ini ndiri kuti madzimai zvakanaka kukurumidza kunzwa, zvakanaka maningi kukurumidza kuona, asi muromo ngaunonoke kutaura. Nokuti panomhanywa kutaurwa pane kurasika kwakawanda, panokurumidza kutaurwa pane kurasika kuzhinji. Zvese zvandiri kutaura izvi zvinobva zvadzidzisa chinhu chinonzi, zvinobva zvapindura umwe munhu anga achingogara asingazvizivi kuti sei varume vachiti kana pakuroorana nemadzimai murume anofanira kuva mukuru, mudzimai ova mudiki. Zvinobva zvapindura mubvunzo. Newhy? Nekuti inini kana ndakazvarwa muna 1980 ndobva ndarorawo mudzimai wemuna 1980. Panobude basa nekuti anenge amberi kwangu iyeye wemuna 1980 haaenderani neni. Munhu anofanira kumuroora ndewo muna 76, 74, 75.
ndiye anoenda kuenderana manje pamaonero, maitiro nechichi, achitoti iwe kunga akazvarwa gore rimwe chete but akasiyana ne4, 5, 6 years. Saka regai ndidzoke papoint yangu, ndiri inini madzimai, kana mwakurumidza kuona saizvozvo, iadvantage manje iyoyo. Zvairi advantage, chiregai kuzobva mwazvivhiringidza kana kudira jecha nekuzokurumidza futi kutaura. Munhu akangwarira anoona, onyarara onzwa, onyarara oona, onyarara onzwa, onyarara kusvikira nyaya yake yaibva yasvika pakuti right, kana iri mota yaibva taakuchiisvina manje. Izvozvo ndozvinodini, ndozvinokonzera kuti musazonzi munokwana munyaya dzevanhu nedzamusina kukokwa. Nokuti ukamhanya unonzi uri kukwana munyaya dzevanhu nedzausina kudini kukokwa. Varume vaizvozvi vakazongaira kupfuura varume vekare. Varume vekare vaitungamirira mhuri dzavo kuenda kuchechi kundonamata Mwari. Vaizvezvi havachakwanisi kutungamirira mhuri dzavo kuti vaende kundonamata Mwari. Uye varume vekare vaikwanisa kuriritira mhuri dzavo kudzichengeta. Vasiyana nevarume veizvozvizvi. Varume veizvozvizvi vanotomirira kutochengetwa nemadzimai, asi imi baba muripo musingoti ndiri musoro. Muripo asi mukadzi ndiye akutoriritira mhuri, imimi muripo. Uye varume vekare vaitya Mwari, vasiyana nevarume vaizvozvizvi. Vaizvozvi havachatyi Mwari. Nekuti tikaenda mubhaibheri chaimo, tina ana King David, ana Mambo Solomon, ana Moses. Vakawanda varume vaitungamirira mhuri dzavo kuenda kuchechi. Tikazoona madzimai taizongovaonawo apo neapo, vana Esther, vana Miriam nevana Hana. Izvozvizvi hakusina varume vachikukoshesa nyaya dzekuchechi kutungamirira mhuri, asi madzimai ndo akuchitotungamira kuenda pamberi kuti vana vangu ngatiendei kuchechi, vana vangu ngatiendei kuchechi. Isusu vana baba tichisara tinonzi baba, ndini musoro, ndini ndinofana kutungamirira. Kutungamirira kusingotungamirira ndiri mumbaba, ndobude kunze kuti vana vangu kana ndisisipo vazove nechekutaura kuti baba vedu varipo vaitiudza izvi neizvi. Joshua wakati ini nemhuri yangu tichanamata Mwari. Saka Joshua wanga ari munhu waMwari, aitungamirira vana vake kuvaudza chokwadi kuitira kuti mangwana vasazorasike gwara rekufamba naro. Vana baba ngavatungamirire mhuri yavo kuenda kuna Mwari kuitira kuti mangwana vasazorasike. Uye izvozvi vana baba vazhinji vakungofunga doro. Havachina zuva ravanotoa nhasi ndo zuva rangu rekuti ndimborumbidzawo musiki. Kungomuka uri mupenyu inyasha dzakawandisa pamusoro poupenyu hwako, nekuti mumwe watomuka asisipo. Asi unofana kungosarudza zuva rimwe rekuti regai ndimbonotendawo Mwari ari kungondichengeta kubva 1 January kusvika 31 December. Dzinonga dzingori nyasha, vamwe kuzvipatara chaiko hamukuzivi. Hakusi kugona kana kungwara kwenyu, asi kuti inyasha dzaMwari. Ndodzeta kuti chitsvaga zuva rimwe raunoenda kuchechi kundonamata pamwe chete nemhuri yako. Ndimo maunodzoreredzwa mukunamata imomo, ndimo maunobatsirwa, ndimo maunokurudzirwa. Zvinokushupa zviya semurume, zvimwe zvacho zvinongoenda zvega through kungoenda kuchechi, kubudikidza nekungoenda kuchechi. Zvinhu zvinofamba zvakanaka. Hino varume vaizvozvi vakungomwa doro, kudhakwa, madrugs, kuenda kunoromba kuti ndiwane mari. Haiwa kwete. Isu tiri kuti shandai nesimba renyu. Mwari wakakupai simba rekuti zuva nerimwe nerimwe rine zvakatoringana nezuva iroro. Simba rezuva iroro rinonga ritoripo. Shandai nesimba, shandai nemaoko enyu kuitira kuti mhuri yenyu iteedzere mabasa enyu amuri kuita imimi akanaka. Sababa vari kutungamirira mhuri yavo, hamungatungamiriri mhuri yenyu kunomwa doro, hamungatungamiriri mhuri yenyu kunoromba. Kwete, mbanje siyanai nadzo. Tungamirirai vana venyu mune zvakanaka, muchiteedza bhaibheri, soko raMwari, kuti rinomboti kudini.
nekuti vana ivavo ndivachazodzoka futi vakuti pamwe pacho munopotanga muchikuenda kuchechi mozosiya zvechechi maakumwa doro muchiti vana vangu munofanira kufamba zvakadai segakanje riri kutifambai zvakanaka asi vana vanombomira kumashure vachichida kutarisa kuti baba vari kutifambai zvakanaka asi ivo baba chizvavari kungoenda nesaidi vana ndozvavanozoteedzerwa izvozvozvo vana vanoita zvamunoita kwete zvamunotaura. Right, amen. right endai pane imwe. hai chinopisa ichi chendaa kuchibata izvozvo chinotopisa. Varume vakazungaira unoziva kunonzi kuzungaira ndo kwakaita vanhu vavarume. Mukatanga mwati takazungaira tozogamuchira here? Munotogamuchira ende muchibva mazotozoona kungoti henyu sevarume hamugoni kuzoti kuzozvibvuma asi nechemukati umu munonga matozvizwa. Varume vakazungaira pakuti vanoenda kumagirlfriend vachinobudise mari kupa girlfriend kungopfekerwa kamini kudai murume haachatogoni nekumira haachagoni haachakwanisi kana kudidi. Ndokuzungaira kwetiri kutaura ikokoko. Unosvika pakuti aiwa ndanakirwa nemudzimai wangu asi mese imi munova manakirwa apanonga sinonakirwa baba uyu wanakirwa mai wake here kana kuti fambi iyo fambi iyo small house asime house iyoyoyo wanakirwa small house imimi baba manakirwawo asi maakusvika pakubudise mari kupe mukadzi uya chemakubudisire mari chii nekuti munhu wese wanakirwa endi mari iyoyo ndo maakutobhadhara rendi ipapo asi imi kwamunotogara kwacho muri kutobvunzwa kusikawo rendi inoyarini mota hasisati zvaita asi kusime house kwemuri kunakirwa muri kubvisa rendi. Zviri kureva here kuti kumba kumaini kumba uko hamusi kunakirwa ba. Tengai kamini dzacho dzemuri kuonakirwa nadzo kusime house mudzitenge kunoko kuna vahosti kunoko. Saka ndope ndikoti varume ipapapaka pagadzirisei kuzungaira kwenyu kwakanyanya. Saka muri kuti chimi muri kutaura kuti hapana mari haifani kubhadharwa here kana munhu aenda kufambi? Manakirwa mesezvi uyo wanga kamiriro achida kunakidzwa uyo wanga arida kunakidzana kwemaita saka pei inozobuda papi ngekuti kupfeka kamini kuda kutsvaga zvekuti ndiani angandimisa anditi si ndone kunakirwa saka uyo anakirwa kungonakirana uyo tobuda oenda yosara kumba kwake ko pei iri papa nekuti hapana one sided wanakirwa uyo vati ndibhadhare ngekuti ndini hana kunakirwa kwete mese manakidzana mese mukafara saka kubhadhara ndechipi chinoda kubhadharwa? Magomrades hazi uri kunakirwa uyo wonakirwa asi pane rimwe benzi riri kuzobudisa mari kuzviita benzi iwo wanakidzwa uyo anakidzwa asi pana hakubhadhara umwe. Yei ichi chakanyanya ichi. Zvinonga zvareva kuti pakunakirwa apa imimi baba manakirwa mo here than sime house kuzobhadhara uko. Ibatsireiwe ipapo toda kuziya. Saka mhinduro yenyu conclusion yenyu iri kuzungaira. Conclusion yangu iri kuti kuzungaira kupusa. Muri kurasika papi muimba yeround sina kana makona. Wow, right. Tiri kudzidza tichienda chirongwa chino ndoziva kuti chinoteererwa nana baba nana mai vakagara zvavo vari pamwe chete. Inini chandinoda kupedzisira nacho nhasi ndechekuti munoona bhaibheri rinoti madzimai zviisei pasi pevarume venyu chaivo. Mbovhurai bhaibheri nhasi dombopedzisira nebhaibheri although muchazopenderawo dombopedzisira nebhaibheri kuna Ephesians kana kuti vakorinti. Saka verengai Ephesians vaefeso chapter 5
vhesi 22 nevhesi ani nevhesi 28. imi vakadzi muzviise pasi pavarume venyu chaivo, imi vakadzi muzviise pasi pevarume venyu chaivo, sezvamunoita kuna She, sezvamunoita kuna Mwari. Endai pavhesi 28. saizvozvo varume vanofanira kuda vakadzi vavo Imi varume, juti renyu nderekuti mudewo vakadzi venyu semiviri yavo. semiviri yavo. Unoda mukadzi wake unozvida. Semadiro amunoita miviri yenyu imimi vana baba, modawo mukadzi wenyu sema Bhaibheri riri kutoita kurovedzera nekufoseredza nekuisa mutemo nekutema chiga chekuti unofana kuda mukadzi wako, murume uyu. Mukadzi wobva hanzi unofana kuva pasi pemurume wako chaiye. Vanawo futi kuna Ephesians koko vakabva vanzi teererai vabereki, kuroti imba, ukazorenga musoro weshoko wacho ruti vaKristu mumba mavo, imba imwe naimwe munhu ari ngori mumba imomo ane juti rekuita. Sei vakadzi vakanzi zviisei pasi pevarume venyu? Ini ndakajekerwa kuti vakadzi kuzvininipisa kunovanetsa chaizvo, kuzvininipisa kunovashupa. Chamuri kuona toito yese iri mudzimba, vamwe vachirova navamwe vachiita sei, inhau yekungotadza chete kuzvininipisa zvinoitotsekesa zviya. Yoti ikaona jongwe richibva kwe vangana ni shumba iwe shumba kere riye rinobva razi kuti vhiri nindi ndaremekedzwa pana rakutotanga nekunyepa ndichazokutengere bhachi rakadai ndichazokutengere bhachi rakadai, rakwizwa mundege, rakudzwa, raremekedzwa. Ndimazviona. So vakadzi vakawanda vanochinja vaamumba. Murume utanga uzvibvunza kuti ndakaroora mukadzi kana kuti tiri vana bhusumani tese muno, mikono yazangana mudanga ndo panobude hondo. Chimwe chezvinhu chandakaona futi chinoitika, mukadzi sei achinzi zviise pasi pemurume, iweakness yagara iri pamukadzi iyo yayi. Bhaibheri riri kutoadresa weakness yemudzimai yekuti haagoni kuzvininipisa, kuzvisarenda pasi peumwe. That's why muchiona zvandambotaura zviya kuti kana vari vega havabudisi chinhu nekusatendana, inhau yekuramba kuenda pasi, inhau yepride yekuzvikudza, inhau yekusagona kusubmita, inhau yekusagona kuti ndingahwarara pasi pemunhu. Asi pana Mwari vanoenda vachichema. Ndosaka vhesi yati zviisei pasi pevarume venyu chaivo sezvamunoita kuna Mwari. Dzokorai kuverenga moni. Imi vakadzi muzviise pasi pevarume venyu chaivo sezvamunoita kuna She. Vakadzi havana problem pazvinhu zvakwamwari, havana problem pakuti that's why mukasatovabata mushe vana mai ava vanogona kutopfugamira mufundisi nabhishop kupfuura murume wavo. Kana vangopinda muimba yekwamwari chete vanopretenda as if vamaangels, kupfugama vagoita sei, vagodini. Izvozvo ndo zviri kunzi zviitei nekune murume wenyu. Izvozvo kumba kwenyu, mai imimi makanditarisa nhasi, zviitei nekumurume wenyu izvozvo. Saka ndaandichida kuti inini mudzimai haanetsekani nekuda. Kuda hakumushupi, asi kuremekedza kunomunetsa. Kuda just kungoti I love you chichi nekuratidza rudo nekuratidza love, izvo hazvishupi mukadzi izvozvo, but kuremekedza kunoshupa vakadzi vakawanda. Ndo weakness yavo. Varume weakness yavo havagoniwo kuda manje. Saka uri kuona kuti Bhaibheri riri kubva raadresa umwe naumwe neweakness yake. Mukadzi, murumewo ane weakness yekusagona kuda. Iro riri kutarisa varume akawanda akasopedzisira kuti I love you musi wavakanga vachipfimbana nemukadzi wavo.
zvakatopera kubva ipapo. Hakuna re-exist futi wedhi iroro mumba mavo. Angatoita vamwe 7 pamusoro pe1. Ndokutambudzika nekuda, ndokusagona kuda ikoko. Nokuti munhu anoda haitiri umwe munhu mukadzi pamusoro peumwe. Kana uchimuda waugere naye, ko mumwe uyu wawei, ko vamwe avo vavei, zvoreva kuti anoneseka nekuda baba. Kuda kunovashupa. Vanokutomwaya lavhu yacho kune vamwe, asi ane wavo wakapikirana naye mumba kuti tichaparadzana nerufu. Saka kuda kuri kunetsa. So ndo chandati ndingopedzisirawo nacho inini nhasi kuti right, vana baba, gonai kuda madzimai enyu chaiwo. Imi vana mai, remekedzai varume venyu sezvamunoita kuna She. Varume venyu chaiwo. Kwete kwendokoti tasvika nhasi, tasvika isusu baba namai Elder Kanjanda, kana kuti Elder Kanjanda vasvika pamba penyu, ndo pamakutanga kupfugama, munhu waMwari, wati. Aizvozvo ndo inozi nonsense iyo. Unyengeri, hatiti? Ndo kunonzi kukundikana kusvika pekupedzisira. Ndabva ndarangarira the late Archbishop Professor Ezekiel wandina wangu kuti nyaya iyi ndaiudzwa nemudzimai vaiva Secretary General weZayoja, Mai Rupapa, by then panguva yacho. Vanhu ava vakarerwa nababa Guti parwendo rwechikristu kubva vachikura. Izvi vava vanhu vakurusa chaivo vandiri kutaura nezvavo, vana vaRupapa ivavo. So pane rimwe zuva mai vacho ravaiti, ini ndandine problem yekuti kupfugama kwaindinesa, kupfugama just kungofugama kudai, asi ndaiwanza majokes. Saka ndaiti ndoda kugezesa baba pawoko, ndaikoti isu makarora zvevaiva nemabhodhoro mumavhi okuti vakafugama vanochekwa, tigezerei, wowanza majokes wotoseka zvotopfuura. Asi baba mukati mwavo zvaivanetsa. Saka mai ava, saka mudzimai, saka vakandoudza baba Guti, baba vavo, spiritual father kuchechi, ndo zvinoita mai ava. Saka hanzi baba Guti vakashamisika nekuti nguva zhinji vaiona Mai Rupapa vasvika vaipfugama kwavari kuna baba Guti, asi kumurume wavo haasaipfugama. Saka hanzi one day ndakangogadzirwa zuva rimwe chete ndikabva ndanaka nababa Guti. Kwanzi baba Guti vanga kare ikakako vachinoka mota kawo kekiya zvechichi vasati vanewo ndofunga chechi dzichiri kutotanga by then. So hazi vakandobva vamisa mota yavo pagedhi. Hai papa, svikai pano. Hazi Gertrude, because aivadaidza nemazita. Gertrude, uya kuno. Hazi ndobva ndamhanya ndadaidza nemunhu waMwari kusvika ndakafugama pamota yakamira kuti inifugada. Akasema hazi ndakafururwa, zvikanzi munyengeri, mwana waSatani, simuka ipapo. Uri kundifugamira pano ko mwana wangu uko, ko mwana wangu. Hazi kubva musi wacho iwoyo ndakachinja, hazi ndakaitonga, ndakarara ndakatonhorerwa. So izvozvo ndo vamwe vevatungamiriri nevafundisi vatinotsvaga, vanondodongorera chechi ngairege kugumira kuchechi kuti tasvika taemba tapedza totoparadzana, uende kumba kwake nemaproblems ake, uyu nemaproblems ake, uyu nemaproblems ake. Chechi ngaisvike kumba ione magariro ari kuita baba namai Kanjanda kumba kwavo, kuti kune mufaro here, kune rugare here. Ndo chechi iyoyo. So ndabva ndabata zvakawanda nekuti handichadi kutaura. Thank you very much. Ndikaitise nguva kuna mai. Mune point yamudopedzisa kana kuti zvapera? Zvapera. Ndaingodongotsinira hangu verse 25 yekuti verse 28 kuti varume gonai, tsvagai nepamunogona, amene kuti munoita sei kungoda
zvinokunetsai, asi tsvagai nepamunogona kuti ndoita sei kuratidza mudzimai wangu kuti ndinokuda. Zvinotoshingirirwa, zvinotozamiwa, zvimwe zvinogona kuwada kunetsa nekudini, asi tiri kuti tsungurirai, zamai kuti ndinokuda mukadzi wangu. Se zviri pavhesi 28 saizvozvo varume vanofanira kuda vakadzi vavo. Chinozoratidza kuzobuda kunze kuzvambotaurwa naelder ngezvekuti nekumwe kutaura uri kutaura kuti handigoni kukuti ndokuda nekuti ini handitokudiba. Kubuda uku kwenda kotsvagawa munoda imini. Idai mukadzi wenyu chaiye wamakabvisira mari, ndiye mukadzi wenyu, kwete uyo ari kunze ukuba. Saka ndiri kuti idai. Chimwe chinokonzera izvozvo ndechekuti madzimai maruva. Izvozvi munhu wese ngatitorei maruva tisime payadi. Tosima toti diridze tapa wiki rechitatu torega kudiridza. Uonoti pamba ipopo panonakidza here kutarisa. Wakakomberedza musha wese nemaruva. Wobva wamadiridza pekutanga achibhuruma achikura wobva wazotsveta. Uone. Kune rimwe ruva randakaona rekuti rikasadirirwa rinodaidza nhunzi. Ndakanganwa zita raro. Rinotanga kuti kozvozvo, iro racho kuti kozvozvo kudai. Nechemukati murotanga kutanga kuora. Nhunzi dzototi ruwa. So, iyo problem iyo tinoipa kumuridzi weruwa. Iyo tinopa problem kumuridzi weruva rake. Muridzi weruva ndiye atadza kugadzirisa ruva iri kuti rirambe rakadini, rakabhuruma. Handimazvona. So munoda kungogadzira vana mai ava vongoitawo zvakaita mai kanjani. Kungoamisa. So kuitira kuti kana wotarisa unoramba uchiyevedzwa, nokuti varume vanoattractwa kubudikidza nemaziso. Garai makazviziva izvozvo. That's why muchiona kuti vasikana veusiku vaya vana maini vaya, chirongwa chababa adhiche chatitike chichiya chedzebonde dziadzi. Mukateerera zvavanenge vachitaura ipopa, vasikana vaya vakaridha pfungwa, vakaridha murume akamira apo. Murume nyaya dzake dzese dziri pamadziso. Handinoona kuti ndosaka zviri dangerous kana tiri kuchechi tichidzidzisa present worship. Inoda kumira mberi kuchechi. Tinovati kana mopfeka hembe dzenyu, kuno kungapavharwa kuti hembe isasvika panoparadzane mikaka. Number 1. Ngapasavhurika baipo painotangira kuparadzana, kwete kuenda kwese painongotangira kuparadzana paya ngapaiteka kuvharwa. Number 2, muhapwa idzi ngadzivharike. Number 3, zvidya ngazvivharwe. Right. Sei, nokuti varume vakangoona izvozvo, nyangwe ari muchechi unomboti tize ozodzoka muchechi. Brain dzake dzinomboti padzamboti tize ipopo pane zvatoshata, pane zvatoitika. Nimazvo. So chinozoitika manje Satani anozomuparidza kuti zvawaona zviya haudi kumbozvinzwa here. Zvawaona zviya. Ndo pamunozoona aenda neweseri kuteera zvaamboona. Saka izvozvo manje ngazvipote zvichiitika kumba kwenyu. Mai ngavapfeke kamini kacho, ngavapfeke zvinombosiya pari kutangira mazamu acho, ngavagere hapwa dzavo dzonaka, vombopfeka tunovhura vachimboshi ngarungokwenya vachidini kuti uone zvauri kuona izvo. Waona wozozvitsvaga, paunozotsvaga ndezviri boba izvozvo. Saka mukasabata zvinhu zvakaita sezvizvi ameno muchazoda kubatsirika rini. Madzimai anoshandisa brain, varume vanoshandisa maziso. Kana takutaura nhau dzebonde, varume vanoshandisa maziso, akangoona zvatopera.
mudzimai anoda kushandisa brain kuda kuona kuti munhu wandiri kuita naye zvakamira sei. Ndosaka muchiona wedhi rekuti I love you richifana kubuda kumurume zvakanyanya. Rinondosvika kuti kweye kotrigger pane trigger yacho mubrain. Vane tsime risingazari nemvura inonzi I love you. Rikuti nyange ukanyataura harizari, rinoda kuramba richifiliwa. Rinondotrigger manje kuno kubrain, dzikava settled vakuzwawo kuda. Asi vana baba kungoona chete zvinongoita bhokizve, zvinongoita imbwa yenyu iya iri kumba kwenyu, ngoona kuti hayi nyangwe parodhi apo nyangoti peserere paseri pegwenzi nyangwe. Saka zvakatosiyana nekuti mudzimai adotanga ona kuti pari sekiwa here patiri pacho kuti zvizoita. Ivo vaive vamunoona vasikana vaive vanoita zveusiku vaive vanenge vasikatoiti zvekuti vanakirwe, vari kutsvaga mari. Kana akuda zvekuti azvifadze iye chaiche, anotoenda panzvimbo iri sekiwa mumba mwakanaka ende nemunhu waari kunyatsa kuti ushu, kwete vese vari kungopfuura amazvona. Saka ndo zvatiri by nature. Saka ndichipedzisa point yangu iri pakuti ruva randataura riya ngaridiridzirwe rirambe richikunakidza kuita kuti usabude kunze. Shona inoti zingizi gonyera pamwe, mumaruva enyika haaperi. Enyika akawanda, but iwo one rako ruva remumba. Chiramba uchirigadzira. Kana uchida school uniform tenga, ombomupa apfeke. Pane vari kuperera mutwana twechikoro, hati mazvona, twazara zvirwere, vozi vanongomhanya ikoko vachiti akana varume vakawanda vaakamborara nako, akana varume vakawanda. Saka uyauyawo katozara zvirwere, hati mazvona. Saka vari kuchinjana ipo vachidhigidha, vachichinjana vachitora zviri. Saka uniform yacho iyo ngaimbopfekwa kumba uko. Womboti chimboendai uko, iwo obva nekunoku uchiongorora uchitarisa, okay. Saka ingori uniform yanga ichindivhiningidza paipai. Ndopo uchazoona kuti okay, saka ruva rangu roda kuramba richingochinjwa, richigadzirwa. Ukadaro newo wagara zvakanaka, wabatsirika. Nhasi tatakanyanya kunangana nemi vana baba. Tosangana muzvikamu zvinotevera. Sendwa zvose, subscribe to our channel. Bye-bye. Ndiani akafanira kunamatwa kana siri Jesu weNazareti? Angapiwa mbiri mumwe ndiani? Ndatsvaka ndakushaiwa. Ndiani akafanira kunamatwa kana siri Jesu weNazareti? Angapiwa mbiri mumwe ndiani? Ndatsvaka ndakushaiwa. Ndiani akafanira kurumbidzwa kana siri Jesu weNazareti? Angapiwa mbiri mumwe ndianiko? Ndatsvaka ndakushaiwa. Ndiani akafanira kurumbidzwa kana siri Jesu weNazareti? Angapiwa mbiri mumwe ndiani? Ndatsvaka ndakushaiwa. Amen, amen. Amen, amen.